and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like... Hello viewers, my name is Doug Vikela and you're watching Sly Media TV. This is 2018, the year for the harmonized general elections in Zimbabwe. The year the excitement is shooting over the roof. This political party saying we've got it in the bag. This political party saying we will have the majority. At Sly Media TV we bring you a program that takes a journey. It takes a journey into who is representing who. Which constituency is he representing? Is he the right candidate? What does he have to offer? Hashtag the candidate 2018 will be interviewing your candidates from your different constituencies. Be it senators, councillors, MPs, even the presidential candidates, and we hear their manifestos, we hear their promises. The good part is, as they promise, you will be able to interface with them. You'll be able to send your messages. You can even send us questions to ask them, what is it that is burning in your heart? If you are an aspiring candidate also, you might feel we'll leave you out or you feel left out. If you feel you have any manifesto to sell, you can contact us on the details on the bottom of our screen. Sly Media TV, building bridges.
vakwanisa kutora maofisi uye munhu ane family vakupe munhu aita mayouth government but so far kana background yavasivani hapana vanhu vakaita musano vakashata hapana zvimwe zvakasvibisa asi munhu akata humwe chete kwanisa kuindoza vachambisa vapita papawo Baba Triangle Chile West. Endonzi Mzenda J. Vamzenda munobva kupi? Endobva muno Mundanga. Muzaka. Mu MDCT parizvizvi hamuna vice president. Munhu wamunofungidzira nini akakodzera kuita vice president ndiani? Angakodzera kuita vice president tingangofungidzira kuti angava wokubulawayo. Sivanda Mafa. Sivanda, ndozvati Sivanda. Munga sei muchiti vaSivanda ndio vakakodzera kuita vice president? Semunhu anga ane tsitsi nevanhu uye anorudo nevanhu nokubetsera vanhu vatambudzika. Hakusi kwokutanga kwako. Ngatimbopinza vamwe vana chikoro tinoziva kumanzonzo Kiniso kuona kwangu zvindingamudzira kungaita vice president angachifungidzira kuti angaita nevamuzuri. Asi tiri kuzaka kujerera masvingo province. Chii chiri kuitika panapa? Chinoitika ndechekutiko president vakalonja nezuro rural campaign rallies. Saka nhasi tiri kuendera mberi nechirongwa rural campaign rallies. Handiti. Tikatarisa MDC pari zvino hamuna vice president varimo. Imi sevechidiki munhu wamungafungidzire kuti vachamisa vangamuappoinde savice president ndiani? Sevechidiki, we have got only one choice as of now, considering my previous appointments. They say you learn from the mistakes. So Sevechidiki Trikuda, the current Matabeleland province spokesperson by the name Felix Mafaswan, we believe to his experience in this struggle will bring the advisor role which is necessary to the president. Sevechidiki, we are fully satisfied with President Chamisa vari represent the younger generation. However, we don't feel tofana kurasha completely the older generation because tibatsira pa wisdom nepango pakurashika because for Felix Mafa, he has been in politics since around 1975. He was involved in the armed struggle akazo join ZAPU, and then after independence from 1981
anozikamwa nekuprotest against the ZANU-PF government nema issues achifighter for my human rights, achifighter for my better salaries, actually president wexitu, and also ari kuzapa achifighter against the Magukura wind victims. Saka, he has been there, he has got all the needed and necessary experience to be the vice president of the MDC. Okay, ini ndakamirirawo vechidiki neniwo ndiri wechidiki. Munhu wandinoona angakodzera kuita vice president is Mr. Magalala Felix Sivanda, the current Bulawayo spokesperson. We learned from the previous mistakes. Mr. Sivanda is the one aka-endosa the current president, Mr. Chamisa. Bulawayo Matebeleland yakuramba kuendosa Mr. Chamisa as the president. Vachiramba because of Kupe. They were fully behind Kupe. But Mr. Sivanda stood up vakamira na Chamisa kuti adini aite president ende ndo aka-endosa Mr. Sivanda. He has been there in the MDC kubva kare, kubva kwese vakanga vari mu trade union, vakanga vari vakatomborasikirwa nemwana paMagukura Hundi activist, pakarohwa mwana wavo first born yavo akakandwa mvura muna Zambezi akafira imomo paMagukura Hundi. So we think kuti ne age yake munhu anokwanisa kuriwadiwa plus tikatarisa mupati medu tine young generation mu presidium. So if we mix the young and wisdom, Mr. Mafa can represent wisdom of presidium considering his age. Kuti munhu akura togona kuluwa mangu ma supporters because of his age in presidium. The other thing is kuti Matebeleland province yanga yasarira nenyaya yekuti yanga ichingoisiwa vanhu vechikadzi, but vanhu vechikadzi vacho vanga vasina mafamilies, zvinokonzera kuti even mupati medu isusu tinge tiri vanhu vanoinfiltratiwa neZANU-PF. Like pana Kupe anga ambori girlfriend ya president Mnangagwa pa-unity government. Tikazoona futi actually pa-unity government pachona ailikisa important information about MDC because he ana achiziva since angari mupresidium achilikisa kuti the opposition party. Saka izvezvi sevanhu vadzidza from the previous mistake tikudawo munhu ane family iri stable, munhu wokuti haakwanisi kutengeka, haakwanisi kuitika anything from the opposition party which is ZANU-PF. And they would believe kuti in Matebeleland munhu anokwanisa kuzviita ndi Mr. Sivanda. Tabita Kumalo yes anogona kuita, but nyaya yekuti haana family iri stable plus social background yake inomupreventa kuti aite zvese izvozvo. Ndo imwe issue inoita kuti tingosara tina Mr. Sivanda as the sole candidate for the Matebeleland post vice president.